Nyaya yatinayo varume ndeyerevolution yedu yokuti zvinhu zvedu zvinake zvisununguke. But pane chinhu 1 chatoda kuti tizivisane nokuonesana. Ngatiregei kukanganwa kuti kana tichirwa tobvisana maziso. Hapana patinenge tasiyana neZANU-PF yatiri kudai kurwira kuti ibve pachigaro. Because kana tikati isusu kana patinenge taakutongorwa tinobva tabvisana maziso. I think mamwe emacomrades havanyatsokunzwisisa vara rinoti politics kuti zvinorevei. Nyaya yatiinayo mazuva ano ndeyekurwisana nezvigananda zviri kuda kutenderedza Zimbabwe ino yese. Isi tachitoti pamwe zvakambokomberedza president chete, but zvaakuda kuchibata munhu wese kuti ave pasi pougananda, which is not it. Ndozvatiri kuti pasi nazvo. Ndozviri kutaurwa naComrade Bombshell Geza kuti kana tichiti pasi nechigananda, uye kana tikati pasi neanything chatinoita ti pasi nacho, we mean pasi nacho takatoreva kuti tatomaka zvachose chinhu icho tinoita chimaka zvachose kusvika chagadzirisika chadzokereka panzvimbo yacho. But tinozokanganisana panapa paakubuda kumwe kuruzivo nematongero okuti kana munhu iyeye mukazomuti aite minista kana kuti akondeste kuita president zvinonetsa. Tinenge tichingozodzokera zvemumaoko asina kumira zvakanaka. Comrade vari kutaura newe apa kulendi, ngava chinhu chokutanga vanofanira kuziva kuti kana chinofanira kuziva nemaZimbabwenzi ese kuti chizvarwa chomuno muZimbabwe chinenge chiri chizvarwa chomuno muZimbabwe. Tingava nedambudziko zvikuru nevanhu vanouya kana vaita zvokuuya munomu zvakaitwa vana former president wekuZambia anonzi Lungu, kuti wakangouya ndokutotanga kunzwa muZimbabwenzi kwakutopiwa zvitupa zvomunomu. Tine vamwe vana Piri, I think vanenge vava rudzi rwechikana rwechi10 vari munomu, magenerations. We cannot keep on wakomana tichiti vana Piri vacho ngavadzokere kumusha kwavo. Uchaenda papi pamunomudzorera kumusha kwake? Unenge achienda kumusha kwani? Kupi? Unondosvika achiti haachatozikamwe ikoko kwacho kwaanosvika akada kutanga kutaura unoshaya kutaura kuti unoti baba vangu zibambo rangu rakabva kuno rainzani, because naiye haacharizivi. Musha waanotoziva ndiwo uno. Zvangofanana nevanhu veZANU-PF kuti ko zvinezvi takanzwa kuti about 5,000 houses ziri kuda kuparadzwa. Dzakavakwa vanhu vakatarisa. Kanzuro yakatarisa ichipasisa ichiisa magetsi ikoko ichiisa mvura zvese. Asi vonzi vanga vakagara zviri kunze kwomutemo. Ndizvo zvimwe chete zvokuti nevanhu vatinobara muno vanobarirwa muno, okura ari muno, otobarawo vana vake, vokura vari muno, obarazve vana kusvika parudzi rwechi10. Tobva tatanga kutaurana zvokuti nhingi mudumbwa wakazodai hazvisununguri nyika izvozvo vakomana. Madumbwa ngatirwisane nemadumbwa anonetsa aripo iko zvinezvi. Tichiaudza zvoudumbwa zvokuti chero munhu wamaona taakutanga kuudza nawo dumbwa, haiwa musadaro. I'm not happy inini hangu pachangu, because tinotovawo nevamwe varimo mukati merevolution yedu vane mazita anonzi vana Piri, vane mazita anonzi vana Chawe, vana Mwaruware, vanani tinenge tiinawo, asi vachitovenga navo neutongi huripo nemamiriro akaita zvinhu, vachitovhictimizwavo semavhictimizirwo anongoita vanhu vese. Tinotovawo navo futi varimo mukati mechisiya iwowo imomo, asi vasiri vachitibata rafu, varimo vachitotora vanhu vachikandira mumasuweji kana kukandira muacid
kuti vanyangarike vasaonekwa kuti vakaenda kupi. Asi ari maZimbabweans vaine mazita nemasenimo amunoziva, atinoziva, ane chivakashure kumusana. Saka ngatitaurei munhu nezvivi zvake zvaaita. Tirege kuita zvemaSouth Africans zvokuti vanhu varwa kubhawako nyaya yekuadho yakabuda manje. Vanhu varovana kubhawako, munhu warohwa, arohwa kubhawako yakuya wakurirwa. Maakuteverera nevakadzi vasina nezvaanoziva vachitorwa vachiurawa. Ndo nyaya dzatiri kufanira kutaura idzi. Nyaya dzokuti hurumende haisi kutaura panourawa vana vayo munomu. Vana vedu vachiurawa muno muSouth Africa. Iye inenge yakanyarara, havabvunzi, hamene kuti vane vachityei, sekuti vana vacho ndo vakavaendesa ikoko. Ndo nyaya dzatinofanira kutaura. Imwe nyaya yamataura Comrade Judah isina kundifadza ndeyokuti I don't think kuti revolution yacho tingaibuda. Chimuringa chacho hatimbofu takagona kuzochipasa. Because the moment yamunotaura imimi muchiti vanhu vese vari muZANU-PF vakavora because vane zvirwere, vane AIDS, vakadini. Haizvo zvemastatus evanhu vakomana, ngatimbomirai kunge tichitaura zvemastatus evanhu. Mungamutendeka munhu wamunosupply ma-ARV ndianimi. Muri nesi, muri dhokota, muri animi munoswera muchiudza vanhu nezveurwere hwavo. Hazvisizvo zvinoita kuti vanhu vamwe mvura inoyerera masuweji zvokuti because vanhu vane chirwere cheAIDS. Vanhu vanorwara zvirwere zvakasiyana siyana. Vamwe vane TB, vamwe vane AIDS, vamwe vane cancer, vamwe vane asima. Vanhu vanorwara zvirwere zvakasiyana siyana. But munhu iyeye hatingati kana arwara tobva tichibva pautungamiriri because warwara. Hazvo zvatiri kuda kubvisira vanhu zvigananda. Koinga vacho vari kuita zvigananda vanotova vanhu vakasimba, ameno hatizivi vangu mastatus avo. Nyaya yatinofanira kurwa nayo inyaya inoita kuti patakatendeka paonekwe nevanhu vese kuti tiri kutendeka ichi. Because vanhu vakawanda mukada kutarisa kuti how many percentage yevanhu vari HIV positive kumusha, mukada makuzotanga imimi kutaura kuti vanhu ivavo vese vakaora. Saka vanongogara pasi kava kutaura kuti isa hatichapindi mukati mazvo because zvinopindwa nevasingarwari. Muri kutaurireiko muchidaro imi vaJudha? Munombonzi Judha hanimi. Tigotangawo kutsvaka zita renyu kuti pamakabva munobvepi, muri mwana wokwani, makauya muno rini. Because musatuka vanhu muchidaro, taurirai vanhu. Ngatitaurei zvinhu zvinobatika. Kana muchinzwa tichipopota nyaya yokushaya hunhu nenyaya yechihure inoitika munomu, munoitika kumusha kuya, tinenge tichitaura nyaya yokutsvikidza kunenge kuchiita mamai vanhu vakuru vachitamba zvisina kururama pamberi pa. Zvinobatika zvokuti kana munhu ukasvika akakubvunza kuti zvauri kureva ndezvi, unomuplayera vhidhiyo yacho, anonyatsozviona kuti hazvisizvo ende hazvina hunhu. Ndo zvatiri tichida izvozvo. Izvi zvokuti mimi munozotanga kuti vanhu ningi une AIDS, ningi wakazodai une chirwere chakati, mastatus evanhu ngatisi haisiyo revolution yatiri. Teererai panotaurwa nana Sarowaka, muchiteerera panotaurwa nana Geza, muchiteerera panotaurwa because kwamuri mimi, to you, maonero andakaita Comrade Judah, munhu wese mudumbwa. I think ndakamboti tsurei ndichitaura pana Kulie, ndichitaura kuti munhu wamuri kuti mudumbwa ndisekuru vangu. Asi mudumbwa mai madzoka futi makutaura wakazoroora mukadzi wakadai, hayo hazvipi revolution. Revolution izvozvo zvokuti waroora mukadzi wakadai zvingamutadzisa kutonga nyika here? Izvozvo hazvifi zvakamutadzisa kutonga nyika because mukadzi wake hasi anotonga, uye izvozvo zvaakaita izvo zvokuroora hazvo zvinobata njere dzake. Hatigoni kuda kutanga kubhenengurana kuti kwemi makamira sei, muchingoti because vanhu havo vamwe havagoni kupindura. Musataura muchidaro. Maresha nemanga muri mumwe chete, muri mumwe munhu ane njere dzakakwana, mairivhesa statement renyu rokuti vanhu vanorwara mavatukirira nenzira yamatukirira nayo. Kana muri murume chaiye chaiye yakakwana, kana kuti muchizoda kuva mutungamiriri, kana kuti muchida kuva komanda, itai zvinhu zvenyu nenzira inoita kuti munhu wese agutsikane nemaspeeches enyu. Mamwe emaspeeches amakutaura haaite, hazvitipe, hazvitisunungurizve. Kene zvitanga takaparidza vhangeri munofungidzira kuti
deno vhangeri iri ranga richiparidzwa nenzira yamuri kuparidza nayo iyoyo. Comrade Geza vachimira vachitanga kutaura nezvamuri sematauriro amuri kuita vese vana Saruwaka nyoka yamabhunu vachibuda vachitaura sematauriro amuri kuita iwayo. Imi munonitaurira kuti nhasi president vangadai vasvika pastage yokuti pasi nezvigananda. Vana Monica Mutsvangwa munotifungidzira kuti vangadai vasvika pakuti tinoda zvinhu zvinovhura vanhu njere, voona vovhurika meso, vovhurika njere dzavo, votendeuka pamweya yavo nemaspeeches amunee muchitaura. Aya maspeeches enyu aya ndeekutukirirana kumombe chaiwo chaiwo kuchikoroko, hasiwo evanhu vari machuwa, vanhu vari revolutionary, vari spirit yerevolution. Hazvisizvo zvamuri kutaura, zvamuri kuita izvi hazvibati, hazvibude zvachose. Chinjai mavhangeri renyu, maparidziro enyu machinjei. Tine vanhu vatinotorwadza, tozogara taona kuti pamwe otherwise you just came to disturb. Pozi ndaifungidza kuti muchanga maakutaura, tichitaura tese tinofanira kutaura nenyaya yachivhayo yokuti isu tinodaidzira tiri muraini medu kana kuti mudunhu medu. Vana vanenge vachifa every day. Tobva tadaidzira kuti varume varoi mutorova bembera, kunonzi kurova bembera kana muchiziva chikara chishona, kunonzi kurova bembera kumira pachuru kana pachidombo pakakwirira uchidaidzira kuti vana vapera muno munyika medu, tapedzerwa vana nevaroi mudunhu medu. Varoi itai muchiziva kuti tiri kukuzivai. Iye wobva amuka mangwana acho makuseni akanyora pagedhe pake kuti muchakaura kana kuti muchamama vana ndiri kudya, kana kuti muroi wacho musatsvaka muroi nokuti wakanyora pagedhi ndiye muroi. Zvinongotaridza kuti iye muroi, zvakaita chivhayo zvokuti unobuda akaisa zvidhina zvake zvemari wobva ataura kuti chigananda. You see, zvinhu zvinobhowa zviya ndo zvatoda kuti tinge tichibetserana kukutsirana kutaura nezvinhu zvinoita kuti vanhu vaone kuti kachiti gananda tinorevei, kana chiti vanhu vapedza ufumi hwedu tinorevei. Variko vanhu vakawandisa maZimbabwenzi acho, saka tova tichii kana imati mimi vanhu vana Piri vanani vanofanira kudzokera kumisha yavo. Saka ava tova tichinyi vese ava vamuri kuona, tovadaidzira tichiti chinyi, toti kudii, toti vaindepi ivo vachingova vana vakazvarirwa munomu, toti vaindepi. Hatigoni kudaro tichitaura mutauriro, ngatitaurire mutauriro unonzwisika nokuoneka nokuandastendeka. Izvi hazvinzwisiki zvamakutaura izvi, handizvopi, hazvinzwisiki Mr Judah, hazvinzwisiki zvachose. Musatukirira vanhu vari kurwara. You never know kuti chirwere cheAIDS chacho wakachiwana sei, uye vakawanda vacho vamwe vane vachirwara vokujoinai sei iko kwenyu kuchingodiwa vanhu 5 chete vasina chavanonzwa. Regai vanhu vatonge nyika. Kana achiri kufamba, achiri kugona kutonga, unongotonga. Izvi zvokutukirira izvi zvamaita izvi, dzurivesai mawedzi enyu, kumbirai ruregerero kuZimbabwe, because matuka vanhu vakawanda ivo paya pamataura zvinhu zvakaita saizvizvo. You have shouted a lot of people nevamwe vasina kumbokutadzirai, of which hachisi cho chimurenga chatiri kuda. Chimurenga chatiri kuda chimurenga chokuita zvinoita kuti nyika yedu isununguke, chimurenga chokutibatanidza. Tofanira kuramba takabatana. Kana mukanzwa mashoko akataurwa navamunangarwa, ataura kuti zvino vhangeri riya rachizochipinda raibvisa vanhu, vaibva vanhu vachinzwa, manje vakwana, vanzwa vanhu vaguta kusvika kunani nani zvacho. Ukaona votaura president pasi nezvigananda, kureva kuti zvigananda zvachona zvakavatenderera zvinofanira kuchiona kuti panapa taakusara tega, for sure vaakusara vega, because uyu murume uyu hapana paanozombofa akanzi nevamwe vake kuti akadzoka chaiko chaiko anotoreka mudharaunda uyu, kutoreka, kutogara naye, kutogara ari kupurazi kwake asina kana 1 munhu anomubata, because une kachitunzi kanoita kuti timunyare. Murume anoita kuti tinzvere mberi nokumashure, toona kuti zviri kubuda chii, chiri kuitika chii, chiri kunzi ichi ndechipi. Tichinda takadaro, wazviona iko zvinezvi, waguta. Saka tatifanira kuchiona kuti patasvika iko zvinezvi hapasi pokuchada kudhonzerana kumashure. Comrade vataura, vakabuda vakati pasi nezvigananda. Uyu chivhayo anofanira kuona kuti ndaakusara ndega varume.
ende kutomuudza zvokwadi chaizvo chaizvo. Mudharawo anomusiya ega. Chasara chete chinhu chimwe chete chasara pamudharawo inyaya yokuti ange achimira kuti zvatamutsiura iye ndo zvaanoramba achiita zvatinenge tamutsiura. Kuti izvo tisi kuti zvigananda pasinazvo hatidi kuonerera zvigananda zvichionererwa. Iye unouya nacho chiri mumota muya chakamira sani mukati memota yedu. Zimu1 haibelongi kumba kwamunangarwa iyai. It's not belong to Munangarwa. Inobelonga kuZimbabwe, to Zimbabweans. It was bought through mari dzevana veZimbabwe. Ichinzi igochengetedza president wedu nemukazi wake. Zvokuti it's gonna be rare kuti tione nevana vake vari muconvoy muya. Kutishandisa isu kushandisa masoja edu achichengeta chivhayo. Kuti chivhayo ndiani? Chivhayo kuti chii? Apa ubuda chichigananda achitotishainira. Tichishainirwa tiri kutobhowekana zvachose. Ndonyaya dzatofanira kutaurira nadzo, kubhoyewa nachivhayo. Achibuda achitiita isisu zvinhu zvisina basa kutishainira, kubuda pachena achitishainira kutaura kuti iye ndiye chigananda chacho ende mari ainayo ari kuidya pamadiro. Chivhayo nauyu anoda kumanikidzira kupinda kuchitenga nemari yedu. Achitenga, we are happy now. Zviri kutaurwa nevamwe kuti we are very happy, zvakataurwa naComrade Geza kuti we are now very happy because vanhu vakuona kuti tiri kubva nepi tichinda nepi. Kana magenerals akuona kuti aiwa uyu Tagwirei uyu hamugonimi kuti makaronga joku yabuda ichirambidza munhu ahwina pamaelections. Kuti wabuda Tsvangirai, wabuda akapasa nama-A ega. Imotora certificate rake mokandira mvura. Mobva manotora dofo moisa pachigaro. Joku haigoni kufunga mufungiro wakadaro iwoyo. Wokuti Tsvangirai akahwina 2008 zviri pachena. Chamisa ari kuhwina zviri pachena. Votora munhu ari kuzvifambira makana dziri mari ndedzake. But ukanzwa mari dzichingotaurwa nezvadzo, meaning to say nothing is good behind those monies. Hapana chakanaka chinobva kumari iyoyo. Imari yokuti hatirwadziwi mwoyo isu nevanhu vane mari dzavo. Vatorwadziwa mwoyo nevanhu vane mari dzavo iZANU-PF yakatorera vana Mutumwa Mawere kambani yake, vakaitora vakaivharura nepakati. Nanhasi kwangosara dzimba kuChabhane neMashava Mines. Zvinhu zvese zvakapera kuvhandalizwa. I don't think kuti kana iye nangu akanzi dzoka uzotora kambani yako achaida. Yakabvarurwa. Ndo vanhu vane godo vanofanira kuzikamwa naChivhayo naTagwirei kuti ivo ndo vane godo. Wese anoti pamberi neZANU une godo because vanogodorera vanhu vane zvinhu zvavo vachizvitora. Vakatorera uyu Kereke zvinhu zvake, vakatora nemaklinika ake ivo vanaTagwirei avo. Ndivo vane godo, kwete isu. Hatina godo navo. Tiri kutaura nyaya yokuti iwewe Tagwirei wakaba mari yedu ende wakuda kutitenga nemari yedu. Kuti isusu utitenge, kuti ugotitonga mutongere upi iwoyu here mutongere wauri kuita uyu? Tigofarira kuti uyai muone munhu ari kutonga. Tigofarira kuti uyai muone munhu ari kutonga. Uchitonga matongere ako iwawo auri kuita iwawo. Titi uyai muone munhu ari kutonga. Tigoti timurege henyu atitenge nemari yacho tigotongwa. Aiwa, hazvigoni izvozvo. Ndo revolution nyaya yemeseji. Mameseji atofanira kutumira kana tichitaura Comrade Judah. Hamutauri mataurira mamuchita ayo tsvakai kutaurira. Uye tobva tada kuongorora kuti otherwise nekumashure kwacho muri chigananda kana kuti muri musiya iwowo akamirira achiti uzongo da kuona kuti vachataurisa ndivanani. Muchizofonerwa munoda imi tichitokuzivai. Munoda kuti tikufonerei madirect calls muchitora manhamba edu. Hatifoni, hatitauri nemi.
usada kutanga kuti tsvaka takangwara zvokurevesa, hatimbofi, takaita maconference calls nemi, garai muchitaura zvinhu zvenyu zvisina nebasa izvo zvokutukirira vanhu vanorwara. Imi muri mutano ipapo, kana tikada kuzviona tinoziva sei kuti muri mutano? Siyanai nevanhu imi. Mama naPiri vamwe vakakurira munomu vasingachagoni kuziva kuti vakauya muno rini. He's a Zimbabwean and he's also fighting against corruption. We cannot select now iko zvinhu zvatinoziva kuti vamwe ndivanani vamwe ndivanani. Muchinyepa futi vamwe vacho munonyepa. Imi mungataurira kuti uyu munotichamisa mudumbwa. Hai, mimi munonyepa, imi blazi mimi ka. Imboitai zvimwe, taurai zvimwe, imbosiyanai nekutaura zvepolitics, munotisvibisira vanhu vedu vatata wina.